talk about society. The society is not in good shape, and I just wish somebody intervenes about the society. Lita is littered uku, and just next to my home, that's where I get my water, and there's litter. So I just don't know if people who are there can just right there mauto akuvunza funzo iwewe ukutaura kuti society society includes iwewe futi hausitomborasawo marara kona simple question handiti izvozvo shamani saka marara ako unoisa kupi ndoisa chingoro ndinoenda ukoko kupi ai wa don't fool me umurasa marara pese pese wa don't lie fool me kuti ukurasa kupi iwe esha chingoro chacho nacho iwe ndinda kwakopeko ubva wapuwa ndotobhara dola unga waenda nacho ku unorasira ukatani kupi matagarika watokongasa imwe society vamwe vanhu futi haugari vanhu kumatanga. This is what I am complaining about. mari rekunongwarara narosirwa kukocha zvinhu zvandikutaura zviri iyo mount upd kana kuti pane mapoints inenda mount upton ndisina kana mari embatutu utofunga zvako ufunga mbatutu mosquitochakuruma warasa marara mosquito saka unda mbatutu stereki aiwa inini zvandopedza kutaura I cannot afford kuti marara anoraswa somewhere else, but at the moment I need cleanness. aiwa in short pane zvandaona nini iwewe marara ako mashoma ndofunga unongorasirawo pagedhi Chamari pagedhi pano vari clean aiwa marara ake master befocha aiwa saka amana pane zvikuitika izvi tofanira kublame honey boys pane zvikuitika because munoziva kuti chinge chiitika ndechekuti vanhu vekanzuro vacho vanonga vasingauye zotora marara acho saka munoda kuti vanhu varasire kupi marara inini mazire ndinoita ndekuti anima civilization yakanyanya kuzara musoro mako unotora marara ako wapisa oita maashes unochera gomba wapisa ofushira at the end zvinoserera otora mamwe futi kana azarisa nonge pamupenyu muchidya stereka wopisa futi oserera. The advice is the best teacher, but this is not advice. It's stupidity that I'm hearing from something. Aiwa, it's not stupidity pakuti saka iwe ukasapisa marara acho uda kuaisa kupi. Give me a chance. I'm going to give you a chance to explain. Kuti no, what you're telling me is not realistic. What you're telling me is something kuti ndikunyatsoona kuti iwe hautonyatsozva situation iyi kuda kupisa magumbezi marara when it's dead is dead. Shamari hapana chinhu chisingatadzi kutsva nemoto chinoonekwa pamunhu asi iwe unokwanisa kubadza fozha nemoto saka unotadza kupisa marara aya mashizha marara manaka aiwa tikaregera kuiadress saka zvakadai aiwa nyaya yemarara ndeyekuti you are careless mana ajita urikuti chiko nenyaya yemarara tomonzwa ajita marara boys rangu handi kunyebereka kanzuru yedu ka inokolekta marara ka1 ine blue moon hapana pa dai kolekta marara dai paifambwa nezvingoro mwana anotaura chokwadi kukolekta marara here mwana ngaakomborerwe saka mararo izvi zvamaimhanje kana kanzuro isingawai zokolekta marara oiswa kupi marara ndio zvatakuita zvatutoita izvozvitaura neutopisa tidaisoka but kwamount upden hatikwanise kukusvika but honaka inzonze hasiso zvikuitika ona hausi kupisa marara ona kuti unorasira kumusoro kwedu vanhu vanorasira ikoko but isu yedu topisa zvedu ndingavaone pandongwavhirangwavhirwa handamari but pandongwavangwavapa svika kundonika hapane pasina mara ndopisa mara inini
inini pangu pandoda isoda tombokwidza timbonoona zvapakaita tombokwidza Yende yendei kana tichazoenda yendei kana hapana yende tinopaona yende chigadzira ratodedzwa rablanduna vakadedza inini ata natisha b chibudisa mvura yachenera but hanzi yabhoa Aiwa, these people lied. Because when they came, they blew pipes and they put the old pipes. She's worn in. sei This is not clean. I just want to see the rubbish. ona kuitika apa aibhoere kana ndiyo vaho rodi apa harare municipality of us municipality of us iri kupi municipality Anchaziya kuti vanhu vanogara kupi kumba kwavo ndekupi. tarisa sha Mvura. bhoere kana ndiya mwana zibude boys yende kumberi kwacho timbonoona kuti zikugumira upi ona tivamba kunyafona para pafana kunge pachitika zvese izvozvo kana vanhu vanondorasa mausiku vandorasa madeko vanhu vereti bhoere apa rodhi yavharika moedambozamaita zimunda apa aiwa marara ngayozotakurwa hatimbodhisa Apa pachechi. chirawo recheche Pachecha. Mundara anochipa contract. Visai marara boys. But achakwanisa kuzviita because atone marara achawanda already. ona datino mota dataitoro marore edu tofoshora manye nezvingoro tovapedza I think solution iripo ndeyekuti tira kuti tione mufundisi tomutaura tikange taona motikari tabvisa marara aya takuisa gadheni redu apa otipa foshoro otipa foshoro mafoshoro ya yedu iyi instead tada kuitransform wanje kuti zvi because asikunakidza zvikwezi ayo sha Filthy. This is unhealthy. And this is not normal. apa ikeptositi sha Eh? keptositi kwaharare sunshine city sha kwaharare kunonzwa kunoti kwayesi sha Kumbira. nemo kumbare chaiko chaiko Eh? haazvara kudo Munhu ane rudo. but handimi kuzadza here papapa ndimi vanhu vacho mukuzadza here tozadza nei Sezanei. tozwa nepi Clinton tiri kuzaza tine mabread tiri vakadzere tiri vakadzere tinodai wezi hatisi kumaiyakika musoro aiwa hapana zvinhu zvevakadzi chero tugubhu twemubhatutu turipo pamweyo Clinton ndori kuzaza bhosi ndikuona chako clinton anodhiringiri aina ndiwe kunopi ndiono chikandaipo ndorudaro pamwe ndorunwa mafanifesesarapa pane mangani pane mangani hapana mauto avoid kubata dosi sabate tsvina ipo sabate tsvina aite Hapo Clinton po apa iri padhuze nechibhorani ndo pane problem yacho noza Clinton izwa tikanyatsoprofitwa masinhari bhoka tikadira petroika tikadira petroka paka pano zvinotsva zvese izvi katazvipisa tozvibvisa tobva taita bho tataisa gadheni sokuwa munoona achirasira marara ipapo paclean after ona tingazorara tiri panapere takatasari vanhu vanorasa manheru shavara Vana vana mari handiti. Obva hanzi dola
ende vanorasa marara anongouya kuti vanhu vanorasa manheru zvinhu singaoni sitentarara saka tachikokumbirawo kuti mana marara yatiwandira awandisa awandisa I'm afraid kuti vanogara Zimbabwe ndedu ayo nemosquito varona moto havasi kutomborara havasi kutomborara tachikumbirawo batsiro vanhu avo ndovati kuchema navo achidataura chokwadi musoja ataura chokwadi tikadira petro apo kangwa tingodira petro patietesuka tondiita zvinobhena zvinhu zvese izvi tiunganidza unganidzi paipa ndefenda isipake ndaiona vafana vachiita pawifi vachibata mafoni chicheni ndizvizivi even kana mweya wacho achatombota kunyatsa kuti titita sei tirambe tiri panapa tokwara aende mwana ofa pachibhorani ndopavakandipedza